Hi guys, welcome to our channel TV Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Chatunga Mugabe achinyomba Hopewell Chin'onos, our number one journalist. Akanyora pa Twitter pake Chatunga akati blaz dzinoyema idzi. Ngazitsvage mukadzi man, ngatsvagirwe mukadzi ndo zvakatarwa na Chatunga. Mushure mekunge Hopewell akanyorawo kake ka statement achiti it has become difficult for me to report on anything to do with CCC without insult. I have therefore taken the decision to stop reporting on anything to do with CCC from today throughout the election campaign in order to have peace of mind. Ndozvatarwa naDaddy Hopewell, ndozvakanga zvichipindurwa naChatunga achiti dzinoyema too much, of which vanhu vakawanda vazotaurawo nyaya dzakasiyana siyana pamusoro penyaya yacho. Aripo mumwe munhu auyawo akati dzinoda mbiri idzi, mumwe munhu adedzera kudaro anzi dzinoda attention, mumwe munhu akati double agent, mumwe munhu akati lol kushungo vazvionawo kuti baba vanoyema, mumwe munhu akati apa vavhura hombe, hanzi Chatunga wavhura hombe apa. Mumwe munhu akati vanoda attention sekuru ivava vari kureva Hopewell. Mumwe munhu akauya akati zvisingaite manje this time dzinochema chete, vari kureva Hopewell kuti attention yake anofarira this time anomama chete. Mumwe munhu akati mupei mukadzi, of which I don't know guys kuti iwo our number one journalist ane mukadzi here kana kuti haana mukadzi, because aripo munhu adedzera kuti mupei mukadzi adzikame. Mumwe munhu akati crying baby, mumwe munhu akati nganyarare akubohwa aka-expire Hopewell. Mumwe munhu akati dai vakomana vakambomubata futi vomuvharira 3 months akukura musoro manje blaz ivava. Mumwe munhu akauya akati vanotoda kunyengererwa kuita sorry henyu, tareswa hatichakupikisei futi or question you semunhu wa-international journalist anoziva zvese, so tongokuregererai. Ndozvataurwa nomumwe kuti aiwa ari kufarisa ada kunzi akumbire kuregerera, hapana kunyengererana. Mumwe munhu akaseka akati kikiki obva wati kuyema, hanzi anoyema Hopewell Chin'onos. Saka ndo nyaya yanga iripo guys. Zviri kunzi Hopewell adedzera kuti haachadi kuripota pane zvenyaya yepati yachamisa, because most of the time zvaanotaura vanozouya vakumukorekta kuti aiwa ita so. Saka ati adambotase kumbodzikamo mbotambira kure, of which ndozvatarwa nevamwe vanhu vakati aiwa Chatunga wazoonawo nesu tinoswera tichizviona kuti aiwa mudhara wayanoyema. Saka ndosekera vamwe vanhu vanga vakudedzera kuti ko ane mukadzi here, mupei mukadzi pamwe angadzikame. Vamwe vanhu vakadedzera kuti ingwani kune kupati yeZANU-PF anotaura chero zvaada, hapana zvavanotaura. Sei ivona Chamisa vachipindura zvimwe zvinotaurwa naHopewell vaida kumukorekta, because Hopewell number one journalist. So guys, I don't know kuti munoti kudi is it zvinoreva kuti Hopewell anonyema here kana kuti I don't know. Please comment down below mutiudzewo anything about this story, because Chatunga azvionawo akadedzera kuti blaz dzinoyema, zvataurwa nevamwe vanhu vakati zveshuwa blaz havanoyema, vanoda kuita sekunyengererwa. Manje hapana yakadaro kuti ngoramba tichingovanyengerera time after time. Kana vari vepati yachamisa ngavangodedzera kuti ndiri